Nokuthi kudini nje. Ina drama nje. Ari bwena wezi. Ari bro. Wezi. Kwa maana za sasa ndio kweli. Ndakazoziva zita kuti ndatsvaga kuikweneti ikuchira kutengera usimusiva amai taiko kuiti nobati vanonza vanozivili yanosibwe munonza niba toda kuti tione namba zenze phone zoti 077 iteresha mara 81 ite namba zota twitira kuti titsvake izita ngo ushinyika patari kunokuumesera toda kumhanya naukazviita ruchiva rwanga rwakubata kurumbidza munopinda mumasuwe kuti mama ine mameseji ake anozii ivo mai vatapindura kuti chii zvakaitika zvaunga kuti mai vapindura kuti chii ini handina kupindura pamunhu anzi alright hanonyewana pamutsoro pakatanga nonzi amen tauza kunenya phone ndeyani foni ndimudzimai wangu phone ndeyani amai yangu baba d ndiyani ndiyani akaseva ndini ndakadzisevha kuti baba d iyama yenyu aiwa ndaita bhizinesi rekutengesa nyimo maitengesa nyimo nemutakura nemutakura atakura aitwa nyimbo dzakabikwa imi maitenga nyimbo atakura ndingaita kutanga ndakatenga makapu 6 apa ndimameseji akuti ndiwe ndakatenga makapu 6 pechipiri ndakatenga makapu 6 ndiri papo pechipiri ndikatenga 300 hardware pechitatu ndikatenga 3 foot ndiri palegend pagaraji onde munomjeruri alright as ngaitinzoti pane nyaya dzenyimo here pamwe pari pakanzi amen pane nyaya dzakakatiwa dzeivi dzimwe dzekumashure 24 May dziri pakanzi amen mari dzaina problem pamwe pari pakanzi morning ndimi makati morning mai vakati morning kokuro hanzi iko zvikaenda mai ndiripo zvikanzi usandidaro ndavagwekwerera zvikanzi namai koini ndadii zvavo zvikanzi kwanditovaoti nhasi inenge yapera ndapreswa nematare ndinopamatare vanokona kudzokera kumba tozvatikuona toronga kuenda makuseri zvikaenda mai sore tichingori matare tokasira kupedza lots of feelings upon you vanokusiyai kumba tozvatikuona tozoronga kuenda ndivagwekwerera imimi imimi mukati hanzi verekerai mambo vauma pamusoro wemama hapana pamusoro handizini ndaitaaa murume wangu munozava pane zvandana mumisoro mo ndati foni ndeyani baba d ndeyani ndiani akasefa ndini ndakasefa alright ndiyaitirera lots of feelings upon you zvikanzi kikiki iwe serious here kana wagwekwerera ndiri kutokuona wakapindura maziso wakatarisa mudenga ndakari ndichiribata zvangu iye yakanzi serious here yakazopindura hauna kuzviona here musuuya pane meseji yamakanyora imimi but apa haipo uye akazoipindura achiti wakandutambudza ava vakabvunza asi wakatunda mukati saka tosangana kupi nhasi zvikanzi uya kukadoma kanzi handina mari kanzi uya ndoya ndichikupa kanzi sapa iko keshi zvikanzi asha 2 here zvikanzi isa yaunoda ndokapazonzi busy now kanzi okay zvikanzi ngakunyarire nekuda iwe $2 here kanzi asi saka upisa mari ndopapanzi SMS only don't call zvikanzi okay sorry zvikanzi ungashaya $2 zekukwira kombi here handina ndakabhadhara rent nezuro pamwe wakawandirwa ndiri kukumanikidza zvikasaka ndoya kuzorora kuchekutu nhasi zvikanzi okay uya zvikaikuwandirwa nei usazoti kwasviba uchafamba zvikaisa mari kanditenge food
zvikanzi mari ndoyauri kuda chete here ndodyi nhasi handina kuenda kubasa zvikanzi iwe saka murume wako haana chaanokubatsira nacho ingorarwa chete nekuzvariswa zvikanzi zvikaenda kakudza wani zvikanzi ko murume wako anenge asipo here ari kwamurombedzi kubasa munomboenda kwamurombedzi saka uri kushandei kana asingakupe mari me don't know zvaisaka uri pama1 zvikanzi nemumwe wacho ma1 cha can I call zvikanzi yes ndobva patokolewa zveshuwa zvikazonzi handina data maswera sei mushe mundi sei imi ho zvangu ndiri kuuya okay tingatokidza ndiani aipindura kana murume ari mai vangu akatunda ndiani baba we I'm sorry mama. Inini namba ndakatora ndaitengesa nyingi kuti pakanzi wakanditambudza asi wakatunda kandiana iriwo ini nabababa danani navo taura zvirapa ndizive motobvunza murume wangu ndiyaitaura nawo wegogwerere vacho vari tu napana ndimapindura gogwerere kwaakabvunza zvekutunda ndiani kuti unhu wakatunda kuna chitukei nemi aiwa tikubvunza imi kwakanyora meseji yekuti haakupe kana mari murume wakanoita zvekuraro chete ndiani ticha inamba dzakwe aitaura zvideni aitaura izvi ndiyanaataura zvindini asi pakutaura kwandaita ndaiziva ndikupindura nevanhu inini kuona unosiyana ini ndakubata nemhosva ndakubata nemhosva yekudanana mukati ndakubata nemhosva ndakubata nemhosva ndofanira kutonga zviratidza kuti ndakubata nemhosva iwe waitaura zvawakataura zvacho zvinotaurwa nemunhu ane zvaaita wakanditambudza wakatunda here asi wakatunda hazviitwe pasina anozanga zviiti saka ndoda kutombotoripa mombe unoziziva dzotodiwa nhatu apa nehwai nhatu chaidzo kadaizvo handisi ndotendera kutaura ataura ini chandinoti handikuti ini ndaiziva ndikupindura nababa pane meseji yakatanga kusendwa yaya kuverekwa ndokuyakadhiitwa anakabvisa meseji yakatanga kusendwa yakasendwa mufoni mangu yanga yakasendwa ichinzi ndakusuwa shamwari kana iri mufoni mako unayo nowaiburitsa iroze umbo kuti ndiwakatanga ndakachinja foni hazvine umbo hazvina umbo ndinozama kutaura kuti pakatangira nyaya kuti ndizoziva kuti baba vaitaura nei vakatangataura wakandisendera meseji yekuti aiwa ndingatovaderera ndatovasiya pamba pavaona kuenda mangwana bhonzi kwanyira ndisitori matari handisi kuziva kuti vaida kuzama kuita wata sini nde munovasiya pavaitaura kuti unongonyengwa nevarume aiwa naimadzi baba handizivi mondimira ndikuya ava vakasenda meseji yekukusuwai kana kuti munosiya imwe vanogara kupi zvandaida kutsanangura toda kusvika vanogara kupi apa vanobva Facebook mozviziva sei munosiya kaimwe ndokwandoshandira ndakatozviziva mushure mekunge nyaya yakatanga yakatanga sei matangira acho yakaita ndiani ko imimi kana uchiti ava vakati ndakusuwa handisi kuti vaizama kuita sei imi pamakapindura vaizama kuita sei wakati ndakusuwa mwe nhoroondo yazokura kudai maipindura maizama kuita sei nhoroondo yekuzoti zokura kudaro ndandaona kuti ndiwo vari kutonditsvaga maizama kuita sei ndimambobvunza mubvunzo wacho pamamaona ndiri kutrepa imi maizama kuita sei kubatika
Andaenda kuti nyaya yavo yari kudaka kana paine zvavari kufungira kana kuti kwandiri zvikude pachena. Saka ndizvo kuti hapana nyaya inobuda pachena. Nyaya iripo. Vatongi kavatoona kuti mune basa. Namba dzavachasibvunzi mairini. Ndaita rega kutambisa nguva yedare. Munhu apuhwa mutongo. Mombe nhatu dzinouya rini newaya. Ambokumbira kuti ina baba anombobvira vakanditi vanondida nemuromo but pandakatora nhamba dzavo tichita zvekutengeserana nyini vakandibvunza vafona vakabvunza kuti amai Roni muna baba Roni here ndikati murume ndinaye hanzi anoita basa rei ngati murume wangu anowaka hanzi anowaka kupi munhu asingazivi ndikati anonzi izvo izvozvo vari kuakira kucheguru zvanzi aho ndefunga kuti hamuna murume ndaida kukubirai munhu ndaida kukubai ngati murume ndinaye wakoti alright kwadonga ndobvadzokera futi kufona tsanangura manheri kwacho ndobvadzokera kufona zvanzi amai Roni mati ndinouya here ndikati ndinaye murume vauzongonyora pameseji kuti hai izvi dare ndinopupura munogona kutora nhamba dzangu nenhamba dzavo toenda kueconet voona kuti pane mashoko andakamboaraudza kuti ndinovada here kana kuti ndinodanana navo nanzo here mai akapa yangu vatunda asi wakatunda akapai pachiti ini ipapa handisive ndoda ivo vatopindurewo kuti vakazvitaura nenhava yedu tikuti isusu tatisipo tiri kungotarisa kuti bere riri kurutsa imvi sitakashaya chembere muraini takatisipo uyu murume akuridza hongo wemeseji uyu murume abvuma kuti ndindaizvinyora nhamba ndega and akasevha nhamba dzemurume uyu yes ende imi muri kubvuma kuti murume uyu akatongomuingai kunyeperi ndopandataura kuti vakaninyenga but kuti mutaura kuti pabude chokwadi kuti ndakambotora nawo mashoko erudo togona kuenda kueconet nenhamba dzavo ndakaitorerwa kudhara but uyatitaura aipindura dai akati koima amai zvamakusenda zvizi makati mune murume wenyu kunyange mamwe mashoko ese makachenda navo akati akatunda kaniani ndiaibvunza maya kana kachitikei aiwa uyu ndiye akatobvunza uyu akati wakanditambudza kamwe akareba kwemuri chii amai ndiani ava ndiani ko apa ko apa pana uye akatanga kutaurika baba mnini vakati vabata mameseji vabata mameseji vakanotora mnini wangu kwarari zvaitika ndezvekuti baba mnini wabata foni wakabvotora foni wakabuda mumba refoni wachienda kwakaita ndobva wakatanga kudini kubatana nemafoni nenhamba dzanyu saka zvaitika kudaro baba mnini wakaenda kuruwa kunogara nevaugwara wakuruwa vakataura kuti tete ndabata mameseji echi emwana wenyu nhau yaiitika ndeyekuti baba avo waifonanana nababa avo wakasvika pane umwe mudzimai inzwai mukadzi wanga udana nani waifa awai hangadzi yavo tete awautonzi wakamutaura kuti nababa wavo pafoni iyoyi umunin'ina wangu nini wasvika waitotaura futi wese uye asi kutoziva kuti kune zviri kuitika panhau yefoni yake asi kuzva ndiani uyu zvaitikauti uyu angazikaziko inini ndikuzama kutaura kuti ndoda kutaura afunga kataura nevavo muri kuona sei mukunanga kuti inini handisi kunanga kuti mukuona sei nyaya inini kunanga ndopanduri imimi chitaure nyaya kuti imimi mutibatsiro nokuti ine zvitomuda kutobatsirika mukuona sei kutobatsirana kuti maybe mwana wangu akatodana nawo nababa ndati mukuona sei nekuti munin'ina wangu ari kutaura kuti sisi baba wandakataura nawo tsererai tete pano patoda conclusion atoziva zvakawanda ndimi ndati muri kuona sei inini ndoziva zvakawanda kuziva zvakawanda ndati muri kuona sei andu asi wakatunda panotunda panowa nyaya ikai munin'ina wangu achitaura inini asinafuya ataura kuti baba mdini ndiwo aisendana mameseji tati ainge wakatunda kapanga pachiri panorevei ndabatirwa foni handiti inini ndiri mangu ndine nyaya handiti
mukuona sei ndinoti ava nevawamudani ndo saka tatoto mambo vatotonga maya vakamudza ndemurume ufu daro ndosaka muri vati muchacha kana akazviita akaukaurisa akukaura ndiye amai avakamudza ndemurume vakatopindurwa shoko rekunzi ndida kumubira chatingatotaura isu ndechekuti uyu ngaachivheneka nyaya yemukadzi wake vatu asi uyu akazvikanda mupano audzwa ndikudazve munhu ufungawe oramba achidi akuda nyimo dzese nyaya anga ari kutoripota uyu akataura mashoko erudo kumukadzi wako akutoripota nyaya isiriwo akatoripota ndakanyengerwa mukadzi uyu akatotongerwa mukadzi so inyaya iyi mombe dzinouya rini hama yangu mombe inoda $300 ipadari pana saka kana usingava nemombe wana mari wotuudza mabhatariro aunoita hwai kana uchiwana unouya nairi hwai ndoyodiso mombe ndinza tichi kubhadhara munhu akatadzira hwai ndeyedu nhuru akapinganiswa hwai ukaiwana ukasaiwana iyo mari yehwai muno $100 kana ukawana iri mhenyu hazvinei kuti yakakura sei andika mombe zvakare kana isina chambomwe chete yamo asi kana iri mari $300 unoda kuti paulini unonzudza ngozi ndisingapedzi nguva setunza vakarongwa kare kusvika December nendaudzasi because zvakarongwa aura fine toto zvakarongwa ndochirwa mari chindwa zvaitaurika kuti ndochirwa mari chindwa kamwana mari atiti kusvika December mambo zvakadai so mambo avara kutotadzwa nokuti hapana chamunoronga kana munhu wangotaura zvokutundisana nemukadzi wemunhu nyange wangoziva kuti kutaura nemurume wako uchipindurana naye dare harina time yekutsvaga kuti waitaura nani yekutanga ndinodzidza mwedzi chitenda end of July handifonderei pa10 minutes aiwa ndataura namambo chunduka ndavasendera nhamba dzenyu asati kubata mombe yekutanga imure nhamba dzavo kudini vabate kana munazvikana waibva mangopiwa ndinoda kuisa time nezvinhu zvinhu